Opportunity Makanga ndinoshanda neorganization inonzi Mwanasikana Wanhasi. Mwanasikana Wanhasi organization inoshanda nemadzimai nevanasikana kusimudzira ikodzero dzavo uye kuvakurudzira kuti vazvishandire vazviitire mabasa avo anovasimudzira. Kuno kwatiri nhasi kuZvimba East District kwaChief Zvimba tiripo pakucommemorata yatiri kuti danidzira kuti 365 days of activism against gender based violence, nokuti kana tichirangarira tine mazuva edu aya tinoti 16 days of activism against gender based violence. Asi isusu tikukurudzira seboka kana kuti seorganization kuti hazvifaniri kungoitika kwemazuva 16 kana zvikaitika kwemazuva 16 zvinobatsirei korimwe gore rese iri. Saka izvi tiri kuzviita tiri under project yedu iyo inonzi the Sexuality Education for Transformation project set project iyo iripo pakusimudzira kodzero dzevanasikana dzine chekuita nenyaya dzepabonde, dzine chekuita nenyaya dzekuwaniswa macontraceptives kana kuti zvatinoti zvekudzivirira pamuviri, uyezve tichitaura zvekare nyaya dzekudzikisa kana kuti kurwisa maSTIs takatinangana nevana vadiki, uyezve tizotaura zvekare nezvedrugs and substance abuse, nokuti tiri kuona kuti ndo zvimwe zviri kukuvadza vana vedu vari munharaunda, vana vechidiki vachishandisa zvinodhaka nekuputa zvinodhaka. I'm a ward councillor. All right. Ward 11 Zvimba East constituency. All right. Munomu tine matambudziko akawandisa atosangana nawo sezvo inzvimbo yevanhu vakawanda. Makatarisa I think mambotendera muchiona kuti nzvimbo yakakura ende nine namba yakawandisa vanhu vanoraramira munomu. Saka tinosangana nematambudziko akanyanyisa kuburikidza nevana vasikana, kuburikidza nevakomana vemadrugs, hondo dzomumisha, mhirizhonga dzatosangana nadzo. Zvese izvozvo zvinoitika muno. Rangu ndiro Chauswagwe kugara Mount Abden iri muward 11 Zvimba East constituency Masvingo West province. Tinangotenda program yakaunzwa neMwanasikana Wanhasi. Nharaunda yedu yanga ine dambudziko that munharaunda medu mamune dambudziko revana kutora nyaya yemadrugs, even my early marriages, even vana kusaenda kuzvikoro. But pakazouya Mwanasikana Wanhasi early 2023 takaona zvinhu zvasanduka. Paakambouya takamboresista because it's a organization yakwaya tisinganzwisisi kunoita nezvei, but paakazoti peer education takazoona kuti organization inokwanisa kusumudza kumhando kwedu. Kutaura kwatikuita kunoku munhu wedu akasumuka, cases ema-early marriages, even maprograms ekuti vana vachienda kuchikoro, even macases evanotora zvekudhaka adzikira. Tinashelaniso ndiri champion weMwanasikana Wanhasi. Kubva patatanga nepatasvika nhasi ndikuona there's a big change kuvakomana kunyanya vanoita zvemadrugs zvazvishoma. Avasati vavasiya, but nekukwadzisa kwatomboitwa macommunities patinounganidza vanhu paipai semachampions, there's a big change. Even kana ma-early marriages akuti achita mashoma ariko hawo, but arikuti achita mashoma kuratidza kuti kubatsirika nekukwadzisa kuti tichiita patinounganidza macommunities.